Panapa ndakuvigirai zvinhu 4 zvihombe zvakanaka zvakaitwa naProfit Magaya. One may ask kuti Hasta asina sewatengwa. Nezuro takaona uchiposta video raMagaya uchiti he akawanikwa munyaya edzo dziskandal dzekunzi aibira vanhu aita sei. Guys, honai zviri panapa. Zvinhu zviya zvatakanzwa nawo zviri alleged zvinhu zvese hazvirevi kuti zvese zviri paipaya ndezvechokwadi. Zvimwewo zvogona zviri zvechokwadi, zvimwe zvinogona zviri zvenhema. But ndakazofunga ndakati vanhu chatiri kutadza ndechekuti tiri kungotaura zvakashata chete pamusoro paMagaya tisingatauriwo zvimwe zvinhu zvakanaka zvaakaita. And here are some of the things. The last one will shock you. Muchavhunduka nechandichakudzai pekupedzisira because ndopane nyaya yese apapo. Ngatimbotanga number one. Number one, Magaya and team constructed the Hart Stadium which can accommodate 5,000 spectators. Zvichireva kuti iri rinogona kupinda vahokeri vanosvika 5,000. Ani muri kuona kukura kwestadium iriri. Zona vanhu 5,000 vakwana zvoroti stadium rakakura. And the budget of this stadium was 10 million. And one may ask kuti iwe Hasta 10 million unoizere 10 meter mayusa Hasta unomaziya here kungoti 10 million. Magaya had a reason for investing 10 million mustadium here. Akataura kati one of the greatest reason was to improve sports infrastructure, and by improving sports infrastructure unenge watoimprove wawo futi Zimbabwe. And izvi zvakatoitwa showcase nekuti president vakatouya. The president of Zimbabwe, His Excellency Idi Mnangagwa, vakauya vakabva vatoita speech musi wacho welaunch westadium. Chimbozvionerai mega futi. Then after speech, alright, ngatimboona speech izvezvi. Ndazviziva sei? Ndavunza mwana wangu uyu Kest. Zviri kuitwa naMagaya zviri international organized kanza baba icho kwani. I'm happy. But Magaya rikanimborara kuno nasa. Kwakanaka zvokuti heki. Guys, harisi level rekutamba naro rekuti president vakauya musi welounge, and president vauya musi welounge futi vakatanga ita majokes vakati kwanzi mundipowo nzvimbo yekurara panapa. Iri level ihombe. Tiri panyaya futi yemasports ipapo. Magaya akambodonata 56,000 US kumahori eZimbabwe. Kunational team yeZimbabwe akambodonata 56,000 US. Guys, mukunyatsoona mabasa akanaka. Ende izvezvi ndoda tichipinda munumber 2, but tisati tapinda munumber 2 muzvinhu zvaakaita panumber 2, ndoda kuti kune vese vari kuona video rinoonekana pachannel panapa paHasta TV for the first time, I highly encourage you to subscribe because this is the best channel on YouTube. Saka makasubscribe, makarega kusubscribe mucharuzirira. Ende vane zvinhu zvavanenge vachida kukomenda pavideo rinoni, ndokumbira kuti mukomende zvamunenge muchinzwa munomu, kana kuti zvamuda kucorrect here kana kuti zvamuda kuwedzerera. Ndokumbira kuti mubva matanzwa futi macomments enyu. Number 2, Magaya also established Yada Sports Academy. And what is Yada Sports Academy? Yada Sports Academy iacademy yakagadzirwa kuti igobatsira ma-underprivileged athletes. Ndozvo yakagadzirwa inoni. Inenge ichibatsira ma-underprivileged athletes. And vanobatsirwa nechii? And vamwe vacho vainzi vanobatsirwa futi nemascholarship. Vanotopiwa kune vanotopiwa mascholarship izvezvi naMagaya kuti vaende kuchikoro. Ndo ava ma-underprivileged athletes. Vamwe vacho vanogona tori kana ma-athletes ari disabled vane kumbo kuya kwekuti vari kushayawo kana peunhu pekutangira havasi kuwana chi, but mwana uyu anenge ane talent, but vanenge vasingadi kuti talent iri riwo rire muvhu ringoshayikwa kuti talent robva rangodisappear. Iye Magaya achizivikanwa kuti munhu akagadzira stadium hombe, saka akabva atoisa iyi inonzi Yada Sports Academy. Ndozvinhu zvainobatsira iyoyi organization. Number 3, in the year 2016, the late Soldier Love was going for a show ku Vic Falls vachibva kuGweru, but vakabva vaita accident muroad. But fortunately enough, they all survived. Nema-band members ake vakasurvive, vakangokwara chete, and the Soldier Love akabva akwara gumbo. Jalove takazomuona futi kuti akabva aenda kwaMagaya, obva anosika refugee ikoko, obva anamatirwa naMagaya. Akatobva pauche tikatomuona achitofamba. Ende vasinaona video racho, indofara zvo zvine evidence. Toda mboti ndimboisa futi video racho pascreen iri.
ya manyaso kuzvionera mega kuti Soja Love aitofamba ene mafanzi aJalove pavakaona vhidhiyo riri rekuYardeni vakanakidzwa mafanzi aJalove ende Jalove akabva ati mafanzi futi manakidzwa nekuti chibaba chafamba ndabva ndakuroverai futi ngoma nePhD Ministries akabva imba imwe song yaimba achibhiga over Magaya nePhD Ministries achiti kubva pandakapinda ladha takajamba ladha chichi wati akatoimba imwe song yakapenga ndaikanganwa because ndakainzwa kare nenondri one of mafanzi aJalove saka ndaitoiziva song iyi lyric by lyric ende futi after that takazomuona futi in 2020 Soja Love akazoenda futi kuchechi kwaMagaya apa angaenda nehama dzake kuchinzi kwanzi madrugs akumunetsera akufaita madrugs ari kunyanya kuabhusa madrugs akaenda ikoko futi kuchechi kwaMagaya pakazofotwa futi vhidhiyo kuchinzi Jalove adzokera futi kuchechi kwaMagaya ende takamuona achinamatirwa muchechi ndo vhidhiyo ramukuona iri pascreen iri but anamatirwa kudaro apa macritics akazoya panyaya yekuti vanhu vaiti kwanzi Magaya painamatira Jalove kwanzi aita zvokumupusha anga asina power raishandisa kuti munhu adonhe ega kana kuti madhimoni abve saka macomments ainyorwa ndezvimwe zvinhu handikwanisi kutozvitaura pavhidhiyo rinori kozi inini chero muvhidhiyo rera ndaitaura nyaya dzainzi Magaya barepa pane zvinhu zvandaitosenza ndaitoona kuti aizvazviiti kutaura pavanhu saka pamungozviziva zvinhu zvakataura vanhu apa ndamufana ngokudzai zvimwe like a sneak peek zvimwe zvinhu zvakataurwa macritics sevanhu but macritics haaperi muzive kuti chimwe chandoda kukudzai munhu wese munhu wenyama Magaya futi munhu wenyama naHasta TV munhu wenyama saka hapana ri perfect no one is perfect if you want perfection maybe you can go to heaven that is where you can find perfection panapa pasa ukwanisa kuona perfection sezvo ndakupromisirai kuti panumber 4 ndoda kukutaridzai futi zvinhu zvakapenga zvakaintroducedwa naMagaya. Number 4, what Magaya introduced a new talent in the prophetic and healing deliverance niche. Sezvo makaona mega vaMagaya vakaintrodusa mwana womudiki izvi zvazvakapenga manje kuti tavigirwa umwe prophet muno muZimbabwe. Maprofeti anodiwa ka vanhu vada kushandirwa vanhu vanoda mambirako kubatwa musoro vachidonha vachidi saka mwana uyu vakatombotanga vambomuintrodusa vakatoti mwana uyu pane mwana izvezvi wanga ndichinecha ndichimudzidzisa profesi izvezvi ndanyasa kumubika ende makumuona wota Magaya Junior akabva abuda akabva introducwa saka ngatimboona futi rimwe vhidhiyo rake raakatanga kuintroducwa. His name is Wota Junior, isn't it? He started to be used when he was very, very young. Very, very young. The anointing is... Yeah, this is good. Tofarira kuti paintroducewa maprofeti chichi. Vanhu edu patiaita vana mugore iroro kana tikaita vana mugore iroro vanozokurawo vachinamatirwa nana Wota Junior chichi. Saka this is a good thing kuti introducerawo maprofets nekudidi ende futi izva zvakanakira kuchechi kwawo kuti Magaya pepe paanoita busy kana kuti Magaya asipo uyu ndiye anogona kumbosara ake achishandira vanhu achiita church service ende ndizvo makaona zvakaitika Magaya paakaenda kujeri mwana wake akauya futi akatotanga kutoita take over muchechi taitomuona achinamatira vanhu chichi newatu takaona aiwa simba kutadza kuti anaro nokuti apa ndisi kuda kutaura zviri bhedhi ama zvinhu zviri kutaurwa nevanhu pasocial media zviri bhedhi vamwe vari kuti hazvitauriki guys alright vane zvekutaura taurai mucomment section takakumirira izvezvi ende as always musakanganwa subscribe panapa Hasta TV ndokumbura kuti guys mundiregerewo pamunoona kunge muchifunga kuti pamwe ndikubhaisa kana kudidi indongotaura nyaya sezadziri nenichida ngoripota reporting as it is well. Thank you so much for watching Hasta TV. Hasta TV ndo funga iwe pando chisapando.